Hello everyone, this is Prophet Madungwe, the Velami Commander. Nasirikani mukondenya nema series andiri kuparidza about sex, about bonde. Anditika vanhu vanobvunza kuti zviri kweri munhu wamwari kudzidzisa zvinhu zvakadaro. Saka muda zvidzidziswe nani. I'm a marriage counselor. Anditika ndinofanira kudzidzisa varume, kudzidzisa vakadzi kuti zviri kufamba sei, zvinofanira kuitwa sei nezviya. Anditika so tichange tichidzidzisana, it's a season. Anditika zvinopa takabata nyaya dzemaautomatic level entry inenge iri season, inenge iri nguva yacho. Anditika kuti nhandi yekudenga but ichiripo zvakare. But iko zvino tiri kubata nyaya sex zvakanyanyisa. Anditika tichidzidzisa vakadzi nevarume kuti zvinofambiswa sei. Saka vanhu vari kukomplaina nyaya dzimwe dzatoposta pamapages edu, especially nyaya yehwejongwe. Anditika kuti zvikuita sekuti we are mockering the men. We are not mockering you, anditika, but we are speaking the truth. If you know the truth, the Bible says, if you know the truth, you shall be free indeed. Anditika saka chiri kudiwa mukaziva chokwadi munobva masununguka, nokuti vakadzi vazhinji havakwanisi kuzvitaura kuti baba vamwana hamuna zvamuri kuita, hamuna zvakafanira kuti handina murume kana ndiri sherikadzi muripo. Anditika hazviiti, vanobva vanzi one vari kuhura kana kuti vane munhu wavakarara naye umwe asiri murume, but munhu anenge achizvinzwa kuti I'm not satisfied. Andika, so I'm the spokesperson, I'm the marriage counselor. Ndinozokuudzai varume kuti aiwa varume vese vamuri kuona mudzimba umu vazhinji vari kutadza vakadzi vava. Andika vari kuti hwejongwe 2 minutes munhu atopedza, 2 minutes zvese atopedza, mukadzi haana kana achanzwa. Zvose mtuna vakadzi venyu vasingadi bonde, mechiti vakadzi avadi bonde anoridirei achisara asina kuguta. Andika every time ndiwo ringozvisatisfy wega, iye haana chaari kunzwa, chero dai uri pasaidi pake. Andika kusaidi rake zvinokufadza kuti every day iye ndiye ari kuita satisfied, iwe hausi kuita satisfied, zvinhu zvisinganakidza. Andika saka munema kuti vakadzi vedu avadi bonde, vakadzi vedu vakadi bhozi, vamwe vacho hwejongwe. Ndiregai ndichanyatsotsangura chii chinonzi hwejongwe. Jongwe harina nguva rekunegotiate. Andika rinongomhanyisa zvari kudai zvatopera. Andika ndo zviri kuita varume mudzimba, bhozi munobvunza kuti mukaroora mukadzi chachitoi chekuti whatsoever paunongodira unongoti hoya kuno. Anditika wotoita zvauri kuita watopedza wotorara zvatopera. Anditika haisizvo zvakasikwa zviri. Anditika love it's about munotanga kure chichi. Anditika kutanga muchibika paya muchitaura nyaya dzesex muchidii. Anditika muchiziva kusvika mazosvika kubedroom. Anditika kwete zvoti vanhu mune musingatauri kana nyaya mozokukarikana mambedroom ongoti hoya kuno. Andika tinovarume kuti unonzi achingoti kumukadzi wake iwe hoya kuno. Anditika haatombozika kana even mukadzi kuti it's like wakabhinya mumba. Anditika bhozi uri bhinya nekuti unongokarikana wakoti wakuno kana kungodhonza munhu. Anditika aiwa hazvidzaro. Anditika zvine maprotocols, munotanga soft muchienda. Anditika motanga mamboitawo nyaya, mombozemberawo madhamu, mombokutiwo pachese wobvisawo hembe. Anditika kwete ngoti hwejongwe kudhonzera munhu apa. Aiwa varume, andika kumbomutenge. Aiwa kuna zvinhu zvakadaro, muri kutadza basa varume, zvinhu hazvinakidzi zvichinzaro. Anditika zvinhu zvinospaiswa. Anditika chikafu zvakafanira kuti chicken ukangoitora ukangoita 1 mumafuta hainaki. Anditika unomboitangisa maspice usati wakubika. Anditika woisa maspice kuti ndoda test yangu nobuda zvakati. Anditika panotanga chinonzi romance. Anditika romance ndo inotangwa. Anditika romance manje vanhu tine mentality yekuti romance inogoneka mwane varungu, haisi vanhu vatema hatigone romance toita hwejongwe matopedza. Andika romance haisi yevarungu. Anditika zvinotanga kuromance. Anditika muchitaura nyaya yawo, even kana mbogara pasi ukaona real men they ask their women kuti alright iwe chii chinokunakidza panguva yebonde, ndepapo ndokubatwa. Anditi tina mamwe matouches ekuti touch yakati pakati vanhu vanosiyana. Anditika God created us zvakasiyana. Kune vanhu kuti akabatwa the breast anonzwa mafeelings ake. Anditika then umwe akabatwa mahips. Anditika anonzwa mafeelings. Then umwe akabatwa kana kuti pashaya apa whatsoever zvakangosiyana. Anditika umwe even padumbu zvakangosiyana. Anditika saka unogara pasi nemunhu wako, kwete kunyarana kwamunoita kuti unonyara kubvunza mukadzi wako kuti saka iwe panokuitira ndepapi. Anditika chero mukadzi wobvunzawo murume kuti nai baba vamwana pepe zvinofamba sei chichi kuti nyama. Anditika umwe noumwe ane the way anoda, munyatsogara pasi muchitaurirana. Anditika then zvobva zvaita, kwete zvenyu zvekungoti unongosvikawo zviri mumaoko anoda papi kubatwa papi, uyandawo zvipi zvacho uri kuita zviri mupfungwa dzako. Umwe kuti aiwa muri mabhinya, hatidi mabhinya mudzimba. Anditika toda magood husband. Anditika kuti mukadzi anofanira kuenjoya kuti this is the good time. Anditika bhozi munhu wese yesu chokwadi chakanaka, hakuna munhu akauya kumba kwako kuzodya sadza. Anditika kumba kwako sadza raivako, hembe dzaivako. Vamwe vacho vakatorwa nevanhu vasina mari, kumba kwako kuri kutori better than iwewe. Anditika but akasiya bhozi bonde kwavo hakuna. Anditika hakwasi kurara nehanzvanzi dzake kana baba vake. Anditika vangamutengera chikafu akamba zvese. Anditika but bonde ane munhu anenge achizori anofanira kuzomupa. Saka iwewe manje anditika ndo basa rako iwe semurume. Anditika wogara pasi ndo zvinoita real men, wonyatsotaura nemunhu wako womuti bhozi zvejongwe varume zvanetsa. Vakadzi vari kuuya mumainbox mangu vati baba mwana vachiti profeta. Anditika vana baba mwana kudzimba uko tanzwa tangu vashirikadzi, vamwe dzangu vashirikadzi dzichifamba, varume varipo. Anditi bhozi havana chavari kugona. Anditika ndopamuzoona vamwe vakadzi vachihura votaura napamini kana nagarden boy. Anditika bhozi mari yako haisiyo, haana kuvinga mari yako mukadzi. Anditika bhozi mari anoidiya. Anditika dai
zvemari dai akaenda kubasa handiti akanotsvaka basa handiti but haana kuenda kubasa kunotsvaka akati ndoda kwaiwe kuzogara kumba kwako handiti saka chiri kudiwa kana uya varume itai basa rezvamakati handiti kwete zvokurara 24 hours munusvika kwaedza so uchidza ngonono aiwa hatidi zvinhu zvakadaro handiti chirova ngonono iuri munhu akaroora kana uchisati uri wengonono gara wagara wega utadze ngonono dzako handiti kana waroora ngonono pasi handiti night it's time for the love handiti umwe ari paside umwe ari maarms kusvika kwaedza handiti kwete zvenyu zvekuti ninge chirova ngonono uri kusvika kwaedza handiti woti wakaroora handiti munhu akazowana munoziva kuti vakadzi vanoenda nezvinhu zviri simbo handiti akazongonzi nevamwe handiti kana nomwe murume wepanext but maimi murume wenyasi kuti akutoendera zvinhu zviri simbu handiti bhozi vanhu vanoda kungotitwa zviri simbu handiti saka tiri kuti hwejongwe please varume ngazvipera handiti dati mamarriages asimba dati mamarriages amira handiti bhozi mukadzi asinga even mukatarisa mukadzi asiri kuwana bonde achiguta mumba hasha dzaanadzo ndosaka chiri mukakutira zvakati kautonzi hapana zviripo paya havasi kuti hapana zviripo vari kutaura kuti zvekubedroom hapana zviripo kana mukadzi achiti hapana zviripo paya ziva kuti uri kureva kuti kubedroom hausi kugona handiti saka ndo zvinenge zvichirehwa paya ubva kuti mukadzi wangu anotaurisa ari kungoti anongondishora anongoti aiwa unoziva kuti unzi baba pamba ndo basa rekutanga raunofa kugona riya matisa kudhara vanhu vaiti asati aroora handiti ainogarawo naye pasina nasekuru handiti odzidziswa manje mazuva ano unongoroora ari wega mutauni baba vari kumusha even vana baba vacho vanongouye kudzidzisa vana vavo ndinda kuti kudzidzisai mufundisi wenyu handiti ndinda kuti kudzidzisai handiti because vanhu muri kungoita hauna knowledge hauna kuti zvinoitwa sei handiti even tarisai bhora munoziva kuti bhora Lionel Messi is a good player handiti but anonzi toda kuisira coach anomudzidzisa chamada kuti uchataka andoshedzwa na Lionel Messi kana kuti Cristiano Ronaldo kutouchline na coach kuti udai but ndiye ane chipo ndiye anoziva kuti ndikadai bhora rangu handiti but coach ndiye anomuudza kuti aiwa apa zvinonzwa handiti even nemiwo handiti ndimakaroora vakadzi venyu hamuzivi tisa kutokudzidzisai vana Prophet Madungwe handiti kuti aiwa zvinoitwa so yese wakapfimba kwadai but still tisikudzidzisa no matouches anobatwa so bhora chero chikuda kutamba bhora Messi andoudzwa nakuti kuti aiwa zvavototete zvo handinozvida hazvisizvo handiti zvigonzako Messi achitotera zvecho achitonoita izvozvo zvaudzwa nakochi zvobva zvaita handiti saka handisi kukushorai varume handiti ndiri kukuudzai ndiri kukudzidzisai bhosi ndinokudai Mwari vakandiudza kuti enda unovaudza kuti muri kunyanya hwejongwe handiti saka hwejongwe ndo uri kuraya mamarriages handiti kauzona murume aura kana kuti mukadzi aura handiti bhozi haasi kuwana even vakadzi vacho handiti zviri kwese futi handiti hwejongwewo handiti tine vamwe vanononoka kurilisa vanodi handiti saka you need to take your time in romance handiti kwete ungosvika gumbo mutenge aiwa chero even mota vanhu magiya ndanga number 1 number 2 handiti havana ngotekera mugiya number 6 ngoti yakutomanya handiti 1 zvinoitwa slowly handiti kwete ngoti gumbo mutenge watopedza aiwa unoita uchimpichana uchienda nemunhu wako mafeelings ake achipika yes tine vamwe vanhu vanononoka vekutiwo sometimes zvinoita kuti munhu asapinda mubhora handiti enyaya yekuti anenge asimwa handiti iwo kana wakuti mai mwana uyai handiti ndiwo uri kuita zvauri kuda zvinokuenjoyewo handiti saka why need iye mukadzi achiparticipate handiti haaparticipate saka anobva aita very cold zvokuti inenge iri one man steam handiti uri kutamba wega bhora racho haana chaari kunzwa chero feeling yake haiuyi bhozi hamusi kuwirirana handiti sometimes zvinoda kuwirirana handiti mukadzi akati kanimborarawo mbichana ndozoti time handiti kana kuti oraiti zvakati handiti zvakawanda zvinoitwa consent yemunhu womonyatsowirirana munhu achinyatsoti zviwo zvandiri kuda manje varume tine kaubhuli manje ngekuti aiwa zvandiri kuda inini mubedroom ndo zvinoitwa chete handiti mastyles andiri kuda chete inini baba vemwana ukandiudzira wava kutonditonga saka ini handitongi nemukadzi ndinoita zvandoda at the end yes unodaro but bhora racho harinakidza handiti rine rakubohwa bhozi it's a one man match handiti itasanganisai zvamuri kuda mese zvidiwa nemukadzi zvidiwa nemurume handiti mosanganisa handiti even drink on mazuva vakazvona kuti varume mazuva edu hanaki anotapira but vanoisa nemvura zvosanganiswa handiti iwo kati mvura nemazowe zvosangana hausi kuda kusanganisa but vantu zvoda kusanganiswa handiti mosanganisa mastyles enyu handiti zvinobuda handiti bhozi umwe noumwe anenge achifara kuti at least I'm being recognized bhozi vakadzi vada kuita recognize kuti aripo she's the wife handiti manje kana noita one man bully mubedroom kuti zvandiri kuda ndozviri kutoitwa chete munhu handiti mukadzi aparticipate anokusiyai muchiita mega handiti mugodikitira zoita ziya kuita semunopenga baba vemwana handiti mai vachikusiyai bhozi vanozati brain hadzisi kutonza handiti ukaona mukadzi wako asiri kupinda mugame handiti something is wrong handiti because she must participate but kana asiri kudaro zati ba mwana hamusi kugona bhora handiti vane timu iri kutamba handiti ukaona uchingoti havasi kukumaka uchingoenda unogohwesa wega zati something is wrong handiti because timu pana vanofanira kumaka munofanira kutamba mese mutamba handiti even manje varume hatiri kupiwa dominance especially in the bedroom techingoti inini zvandiri kuda ndifange zvese ndindodecide handiti even the time of sex even zvodi hakuna zvinhu zvakadaro
zvakadaro chitombobvunzawo mai mwana kuti mai mwana nhasi izorenya handiti chimboparticipate zvamuri kuda zvemastyles handiti unonyatsoona kuti vanhu vega vanotogona kana maybe kutodarika iwewo murume wacho unozviti unogona handiti saka chiri kuita ndechekuti tiri kudzikisira vamwe vedu vakadzi varume handiti tiringoti aiwa tizoziva apa pamwe vacho varume hamuna kana 1 chamuziva bhozi vakadzi vari kunge vachitori nemore knowledge handiti bhozi vakadzi vazhinji vanoenda kuchechi vanenge vachidzidziswa handiti varume munotsira kubhawa hamutauri nyaya idzodzo handiti bhozi unozoti ndikataura kuti madhambo vangu zvakadai aiwa ndinotorerwa handiti but vakadzi pavanenge vari vese vanenge vachiudzana maideas kuti aiwa inososo vanenge vachitoziva vanhu vane information handiti munhu ari kupa information yakatokwana akapa zvinhu zviyeka mukadzi wako first kwozouya inini Prophet Madungwe mufundisi handiti but gara naye pasi uoneka unyatsomupa nguva kuti mai mwana chimbonyatsotsanangura vanokutsanangurai zvakawandisa baba mwana zvinonzi manje varume vati uri wakazvizira kupi hakuna takazvizira kupi akazvinzwa neni mufundisi kandiri kuparidza pana nditi hana murume akambosangana naye umwe akanzwa naProfeti Madungwe the Vela Mukomanda kuti aiwa zvinonzwa nditi manje vatoti akaura hangaite kupa kwavo akazodai mucharamba muri madofo esex handiti tiri madofo esex kuti hana anoziva nditi kapana asi unoita 40 years unoziva nditi unogona une 40 years but hapana chaunoziva bhozi azviti zvinotambwa sei handiti sikati uti hwejongwe unofanira kupera kuvarume handiti toda vanhu vanyatsogona basa handiti because kana munhu atokupa life yake kuti achagara newe handiti satisfy ye handiti notongoti every time pamosangana ndiwaproducer warara mangwana ndizvozvo futi at the end anoti ndinoendera kunodii baba mwana acho anongondisiya ndine nzara handiti toda kubvunza varume chokwadi kuti mukadzi wako wakapedzisa kuti aproduce rini pamakasangana handiti kationa kuti maybe anogona pedza gore asina kana 1 saka ari kupindireko mugame racho handiti asina kana ka1 pagore chaiko tina mwarume kuti gore rinopera kunoti twofumadza nditika ndiye chete ari kungoproducer mukadzi ana kana sign kana chidheni yonzi kwanzi sexy haisi sexy kurepa ikoko nditika bhozi ukona mukadzi asingaproduce aiwa haisi sexy zvaiwa sexy munhu wese anofanira kuenjoy handitika saka ndosaka ndizona vakadzi venyeti aina ngwabunda ndiridi mozongomanikidzana bhozi ana baba mwana futi vanomanikidza mudzimba yangu aiwa ndipandozvidira ipapa aiwa nyaya ndedzekuwirirana kwevana handiti timu inotenga munhu handitika vawirirana mese oti ndoda kutengwawo handitika mese otaura zvari kudawo timu aingoita kuti kupa mari yakati vanotonegotiate handitika kwese masides ese ndo anonzi manegotiations handitika munhu wese anofanira kusaidhi rake zvaanofungawo handitika bhozi mafungiro ako bhozi dambudziko ndirikuti ukaroora da kuti mukadzi achiva iwewe mukadzi munhu akatongokura musiri mese handitika akasvika 18 years akadi ane mafungiro ake ane background yake ane zvaakakura achiziva handitika saka kuti muwirirane nemunhu iye chiri kudiwa iwewe handitika ndechekuti chimubvunzawo mosanganisa zvandataura kuti dringi rinosanganiswa mazuva ega hainaki handitika inosanganiswa nemvura handitika yasanganiswa nemvura wobudisa aproduct handitika motsanangurira zvamunoziva handitika zvaanoda nezvamuda mosanganisa maskills zvinobva zvabuda saka hwejongwe tiri kuti hatisi kuzvida mudzimba wana baba chihure chanyanyisa bhozi muri kutadza chero even varume munofunge hane munozona ti varume sei muchinokecha bhozi uri kupa chifeve kuti chite zvachinoda newe handitika wofunza soti chifeve chinogona mumastyles kana kugona kudarika mukadzi bhozi inyaya kuti vanhu kumba tinoti achifeve ismall singabvumidzi kuita whatsoever chaanoda handitika kana munoona mama kana mapornography mofunza those women vanogona kudarika vakadzi venyu haisi nyaya iyoyo vari kupiwa mukana handitika exposure inokupa experience handitika exposure inokupa kuti uproduce zviri mauri handitika ubuditse zviri mauri manje vakadzi vemudzimba tinovaita nhapwa hatidi kuvapa time mumabedroom handitika kuti vaproduce zvavanazvo handika tichingoti akangodaro chiti chifeve chihure handitika bhozi tinofunza kuti mukadzi afange ari cold chete kana ari mubedroom kana munhu aroro afange ari wepasi-pasi anongozvidiya anongopisa tsitsi ndokuti ndiye mukadzi handiti zvamunoita kumasmalls muchida kuti smalls yakapfeka kamini mukadzi wako ngaapfeke kamini futi mumba handitika but hakuna murume anoda kuti mukadzi apfeke mini handisi kuti ngaapfeke mini panana bamunini mumadining kana kuti even achifamba panze but mubedroom handitika unochiti mukadzi ngaapfeke zitsiga ndikurooreri handitika saka even mafeelings ako anouya sei handitika even apo unenge uchingomuzvarisa zvana hobho hazviperi handiti but kusmalls hauzvarisi wana handiti because you want kuti zvako zvive zviri right handitika saka chokutanga ndori wrong mukadzi every gore mwana saka chero bonde rake anoita sei achingosera achingoti zvana achingoyamwisa handitika kuzvarowo rimi pangu pacho ngatitei tichifunga kuti vaote zvana kuti zvotengeswe here zvana zvada kuti zvana hazvizotengeswi pese unofanirwa kuitawo zvimwe zvinhu umbomirawo
handiti kuti saka masmall house haana chaanogona but vari kupiwa inonzi exposure. Vakadzi vemudzimba vasi kupiwa exposure handika, so vasiri kupiwa exposure manje zvoita sokuti havasi kugona bhora pa. Ndovanhu vanogona bhora kutodarika zvifeve zvenyu zvamunofungidzira zvamunonokecha zvisina hembe. Handiti muna zvifeve zvinobva zvakati chiita unogadzisa mukadzi wako achidaro. Handiti manje imimi pose chimwe chinoita kuti mafeelings emurume akurumidze kuya zvimadresi izvozvo zvipfekwa nezvifeve zviri right but zvifeve zviri kuzvipfekera kurongo, zvipfekera kuvanhu vari kufamba murodhi. Pfekera murume wako izvozvo zvinodiwa zvozvo mabrabra zvakaita zvimatambo izvozvo. Handiti mafeelings anosimuka manje anachinzi watova hure ukapfeka chinhu chakadaro. Aiwa akapfekereiwo hasi hure akapfekera chinonzi munhu ihure. Handiti apfekera asiri murume wake. Akapfekera murume manje vari mati zvinonzi wapfeka zvinhu zvemahure. Handiti ukapfeka mini apfeka aiwa ngaapfeke vakadzi pfeka mamini mabedroom enyu kwete panze. Handiti kapfekerai mabedroom zvinhu zvichifamba. Saka hwejongwe tiri kuti please varume ngazvipere. Toti mamarriages amira hansi kusekai ndiri kutoparidza so ndotori mumweya. Handiti zvinotoparidzwa tiri mumweya. Handiti haindotoparidza zvese hapana chasingaparidza. Handiti I'm a marriage counselor. Ndakukansela nyika yeZimbabwe ndichikudzidzisa nyaya dzemamarriage. Ndichange ndichifamba nadzo zvakanyanyisa nyaya dzemamarriage idzodzi Mwari vachiitira zvakanaka. Saka unofollowa mapages edu dzinoramba dzichiiswa idzodzo hadziripo dzimwe dzechirohwa ipapo vana hwejongwe hadzipera. Handiti charamba chidzidzisa nyaya dzacho idzodzo. Handiti ina handina basa nesex guys. Handiti ndiringokutichai boss da kuti muzive the truth because muzoti Madungwe mazuva aiwa hakusi kubasa kwedu kuya. Ndimi vandiri kuparidzira boss ndozati munoda sex boss. Mukadzi akangopfuura ziso rakutoda serichadonha. Handiti kangoona mukadzi akashama wakutokecha mukadzi ariko kumba ndokuziva. Ndosaka tiri kukudzidzisai kuti aiwa siyai zvokukecha izvo. Handiti vakadzi venyu vantori good ivava. Handiti ndimuri hwejongwe muri kuita kuti vakadzi kana imwe mwana achiti akazondiurira ari kuhura sei kana asiri kuguta mumba unoda kuti aite sei. Handiti iwo katadza kuguta mumba unoona kuti naiwozve zvakangofanana. Saka kuti imimi pedzerane muri penyu pachenyu muri tu. Handiti saka munoi pamachurch line charamba chisa zvedu. Handiti munoi panhamba dzangu idzodzo munouya kana muchida manotes direct ekuti ndonyatsokupa direct according to your situation. Handiti kuti aiwa apa unodai. Handiti bhora rako chitamba wakadai so. Handiti munoi pachurch line yangu pa 076 handiti kana maplatforms emachi unoenda paYouTube yakangonzi Madungwe TV nepaTikTok Madungwe TV, Twitter Madungwe TV, Instagram Madungwe TV. Handiti then tobva taenda Facebook page Prophet Madungwe Church page. Handiti Mwari vachitira zvakanaka but please hatisi kumoka vanhu tiri kudzidzisai chokwadi. If you know the truth you shall be free indeed. Handiti tiri kuuraya madzimba nyaya dzekuti vanhu muri kupinda musina knowledge about marriage. Handiti sex is not about just kungoti wangovhura bhurugwa remukadzi wako waita gumbo mutengi. Aiwa it's not about that. Handiti it's about kuti mese muri kunyatso zviri kunyatsofamba. Handiti noti kuti taramba zvaita nababa vedu kudhara ngoti anenge achingoti inini ndini tega. Aiwa mukadzi ane sewo even mubedroom. Handiti kuti nhasi baba mwana daita zvakati nezvakati. Handiti kutoti yes manje varume mazuva ano anonzi nakutotongwa. Hakutsi kutongwa ikoko ndosaka ari mubatsira. Handiti mubatsirani pane kudzotaiwa apa daita dai so wobva wateerero advice. Handiti ndodzimba dzinomira idzi Mwari vachikuitai zvakanaka. So please hwejongwe karamba.